muri yeZimbabwe dzitatu dzandika pakati dzatiri kubata dzakandiremera muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutaura pana pa muri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti dema nyaya yekudema muri yeZimbabwe inorwadza kana kuti inofungaidza musoro kuti pane mwana komana anove ndiye murume wandiri kutaura iko zvinozvo atokura atove nemusha wake asi ari kuchema nokuti izvo ndaibatwa chibharo nababa munini baba vangu muningina wa baba vangu vachindita mudzimai ndiri murume asi panguva iyi ndakaenda kuchikoro kwandaidzidza ndikanyora report kubva kuna headmaster wangu kusvika pazuva ranhasi izvezvi ndaroora ndane mukadzi ndane dambudziko ndiri mukati mekukomplaina kuti onai zvandiri kuita kuenda kunoripota kumapurisa baba vanondibereka inini vari kutoti ndaenda kumapurisa kunovaudza kuti musatevedze nyaya idzi haana basa musiye yakadaro zvinogona kunge zvitori zverudzi rwedu zvisiyei zvokuti varume nevarume vanogona kuita navakadzi zvinogona kunge zviri zverudzi rwedu kana kuti ndezverudzi rwedu kureva kuti takawanda takaita izvo zvomurudzi rwedu saka kuripota kuri kuita mwana uyu kuti baba munini vake vakamuita mukadzi musiye ndiani ari kutaura mashoko aya ari kutaura mashoko aya ndi baba vake apa ari kuuya nemashoko aya mwana aitwa mukadzi nababa vake anova baba munini baba vari kutaura mashoko aya vachiudzani vachiudza mwana kuti ndatobva kupolisi inini ndapedza nazvo nyaya yako haina kwainoenda okay nokuti zviri murudzi rwedu izvi alright ende mwana uyo ari kuti izvo paiitwa mudzimai nababa munini ava ari kutoziva dzimwe hama dzababa vake zvakare dzaiuya pamba apa dzichitenderedzana varipo 2 3 nababa munini vachiita namadzimai vachichinjira kuti murume uyu mudzimai uyu vakatarisa kuda izvo pamba ipapo rega tizodza kuti vateerere vanoti kudini ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya zvangu zvakare yakare iri kudema ikoko sori mumusha wedema ndapindira zvakare nyaya yamadzimai vanoita zvekuprofita vachishandira vanhu teneoroshi vakatora kana kuti vakakecha kana kuti vakatsvaga mubatsiri anove mubatsiri wezverudo akaenda kumba kwavo mubatsiri akatanga kurwara usiku ari mumba mavo kusvikira vaenda kunoshevedza vavakidzani kuti vedu wei munozviziva ndiri madzimai asi zvandiri madzimai ndaenda kunotsvaga mubatsiriwo mubatsiri wandautsvaga uyu werudo arwara rumba mangu tsika iyayi mukoma KB kungoti vanhu vari kungofa vari parudo iyayi yaitika zvakare munzvimbo yandinoshevedzera kuti dema chandisati ndagamuchira muri yeZimbabwe ishoko rokuti munhu yakazofa here kana kuti mupenyu asi akatakurwa mumbomu achirwara achigomera asisakwanisi kuziva kuti ndoita sei idema zvakare asi munhu akanga aine munhu ndi madzimai weruwadzana vanotozivikanwa nenguo dzekubatsira vanhu vawanikwa vari mukati menzvimbo ndine nyaya yekuchurufamu yemwana akatsvira mumba muri yeZimbabwe imba yakatsva mushure mekuputika kwegasi amai vakakwanisa kubuda mwana akatsviramo mapurisa akatokwanisa kunosvika mwana achirimo asati abviswa angoti mbombo ari imomo ndine nyaya yekubhulawayo muri yeZimbabwe yemwana akuonekwa achienda pane mumwe musha kuti gogogoyi ndidzorere kumba kwedu kwamakandisa akusi asi iye akafa rigiti tsudzurani tibve chokwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino paka seke chekwaseke chiri kuti kudini nyaya yandinayo pana pamuri yeZimbabwe iri kubva mudzimbo mekwaseke mune rimwe zita rekwasabhuku varimo nzvimbo iyo iri andadema vari mudema pane mwanakomana ari kutaura achiti Zimbabwe ndiri kuchema nokusvibira chisiviro changu chekuti ndakakura ndiri mukati meunhapwa ndakakura ndichigara nababa munini anove muningine wababa vangu wokuberekwa ndova ndaigara navo baba avo vakamboita mukadzi akaenda vakaita mukadzi akaenda ini ndindaigara navo ndichigara navo kudaro pamba apa taitorara same blanket nababa vangu chikonzero tisu vanhu vangarive pamba baba avo vaindibata kundiita mudzimai vaindi-abuse vachindibata kuita mudzimai kudaro ndakakwanisa kuti kuchikoro kwandaienda ndo kwandainotaura kuti vedu wei ndo zvandiri kuitwa headmaster wandakamubvunza kuti wakamuudza akakwanisa kuti headmaster ndichiri kuvaziva headmaster ava vachiripo
headmaster ndo vaziva ndikavaona nekwavachiri ndichivaziva. Ndakanyora ripoti ndikaendesa ikoko. Ndaifunga kuti zvandakanyora inini ndiri mukati mekuendesa kuna headmaster zvichazondibatsira kana ndakuisa ripoti yangu iyi. Asi nguva ndaitwa zvinhu izvi ndichiri kuzvirangarira ndanga ndiri ku 8 9 10 11 years ndichigara nababa munini. Ndo pakatanga kusungurudzwa mukomana uyu. Zvadaro mukoma KB ndenzurei muri yeZimbabwe. Adaro anoti pamba pawo apa. Dzimwe dzenguwa kana ari masikati. Vamwe vana baba munini vake, vaningine vababa vake, but asiri baba vake. Vaiuya pamba apa masikati. Vachitana vakadzi nevarume ana baba munini 2 Dzimwe dzenguwa baba munini ava vaimuita mudzimai. Ndo vaitomboitwawo zvakare mudzimai. Vachitenderedzana iye. Asi kana vaenda manheru mwanakomana uyu ndiye aizoitwa mudzimai nababa munini So zvaiko zvinozvi ndokumbonyarara iko zvinozvi mukoma wangu aroora mukomana uyu akugara nemudzimai dambudziko ravepo nderekudayiso mukadzi wake ari kuti inini murume wangu ndizivise chirwere chawinacho asi kuti nditaure nyaya iyi iri kundinetsa iri kundiremera ari kuti iko zvinozvi akuti nguva yekuti ada kuenda kuchimbuzi akwanise anogona kunzwa ndoda kuchimbuzi but akaenda kuchimbuzi haana zvinobuda. System yake yakakanganisika, yakaluza network, yakakanganisika. Saka zuva rega rega anogona kuti iye akagara ari kubuditsa ropa nenzira yaanoshandisa kuenda naye kuchimbuzi. Zvokuti dzimwe dzenguva haatozvioni kuti kune ropa rauya, anotozozvona ndabvisa hembe, zvokuti anogona kubvisa hembe woisa motion basket, asi mukadzi wake ndiye anozoona ropa iri. Mukadzi wake ari kubvunza mukadzi wake kuti murume wake kuti nai baba imimi chimbori chirwere ichi chamuri kurwara chamuri kuti vese patinoenda kunowasha ndinoona hembe dzinenge dzine ropa. Mwanakomana ari kuti iye ndakabva ndaenda kupolisi kunoripota kuti veduwe ndakakura ndakadai ndokuti bvu nyaya yese ati bvu nyaya yese baba munini vakarowa pasi kutaura kuno ari kuti iye ari kunzwa kuti vakunyika yeSouth Africa vakatiza right vati vakatiza kudaro avazi kuwanika. Saka iko zvinozvi mukomana ari kuti mapurisa ari pamugwagwa kufamba nekutsvaga baba vavo kuti vari kudiwa vari pa100 kana vawanikwa varoda kubatwa. Baba vemukomana uyu nyakubereka inzwai mashoko nemwanakomana uyu vakauya kumwanakomana uyu vakanyatsomuudza kuti hei ndaenda kukamba ndine zvandaita nyaya iyi haifaniri kuti ienderere mberi ende ndavaudza kuti inogona kunge zviri zvedu chikonzero kumashure uku takazviita takawanda saka mufamily medu zvinogona kunge zviri zvemo saka nyaya yako haifaniri kutorwa kuenderera mberi. Saka handichazivi kuti baba kana vachindiudza izvi kumapurisa kwaenda nyaya ichokwadi kuti vakaenda kana kuti havana kuenda kana kuti ivo semashoko avo vari kutsigira kuti inini handifaniri kuripota kumapurisa ini ndichirwara. Ava ndi baba nyakubereka vakaziva sei kuti mwana aenda kunoripota uchimedzina baba munini vakataurirana ende ari kuti iye munzvimbo matagara umo ndo maigara nababa vedu. Vana baba vangu vamwe vaitiwa vakadzi ava iko zvinozvo havasi kugara munzvimbo yandinogara but varimo munharaunda yechitungwisa right varimo. Iye paakaenda kunoripota kumapurisa mapurisa vakamudza kuti kudini mapurisa vatitora nyaya vakavhura doketi. That's why baba vakatiza nekuti vari kuti mapurisa kuti munhu tiri kumutsvaga tikangomwana tiri kubata ende chokwadi kuti mapurisa ka avasati vabata munhu nokuti munhu akaita sei akatiza. Asi shoko riri kundiremera nderekuti nyaya iri kumapurisa mashoko ari kutaurwa nababa vangu inini kuti zvinogona kunge zviri zverudzi nesiwo takazviita kubva kumashure saka iwewe haufaniri kusungisa baba munini ngaipere. Akambodzokera here kumapurisa achinobvunza kuti nyaya yavapapi baba munini vakandiabhusa vakandikanganisa vakatiza asi baba vangu vari kuti maripotiro andakaita nyaya iyi kunoku kumapurisa haina basa nokuti inyaya kana kuti zvinofanira kuitika zvemhuri medu takazvibvumira mumhuri medu hazvifanirika kusungisa munhu. Akambodzokera here asakadzokera ndopataka kuti mhuri yeZimbabwe ndingabatsirika sei ndodzokera here kumapurisa kana kuti ndine mwenzira ndingaita kwai handisodoshandisa pfungwa dzangu nokuti ndaona kuti pandakatanga kuitwa nyaya zvakare ndina headmaster vandakaudza kuti ndinyorere vakanyora izvi havana kuzvakaruta sei kundibatsira ndichiri mudiki kusvika nhasi nanhasi una nditozivi ndikavavinga vanogona kundibatsira here. Saka iko zvino zvemhuri yeZimbabwe sekutaura kwandiri kuita ndibatsire ndotangira papi ndoita sei. Mushure mekurwara kwaari kuita apa aroora ane mudzimai haasati audza mudzimai zvakaitika asi iye akamboenderei kuchipatara kuti
anoedza kurapwa kana kuti anoona kuti chii chiri kuitika pamuviri wake. Kuchipatara kuenda mukoma KB kwanzi alisenda nyezo taura ndechekuti izvo nditauri kuti ndiri munhu aibatwa ndichitwa mukadzi. Pakutanga andakwanisa kutaura asiko zvino ndopanda kunzwa kuti dai ndataura chokwadi zvimwe ndese ndingakwanisa kupora nokuti nyaya iyi kwairi kuenda inogona kuzokanganisika ikasabuda pachena nokuti baba vangu vatopindira. Ane mhuri yakura sene mudzimai wake. Atori nemudzimai mwana wani. Ya Zimbabwe muri kunzwa kachiri kubva kupi? Kodema seke chitungwiza icho kwadi. Pindira mhuri yeZimbabwe mukati meguta reHarare, nzvimbo yandinoshevedzera kuti Chirufa. Zvanga zvisina kumira mushe mhuri yeZimbabwe mazuva 2-3 adarika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Chirufa. Ndinotovana nematambudziko nokuda kwemwanasikana akashayika kana kuti akafa munzvimbo yeChirufa nenzira yekutsva nemoto mushure mekunge imba yapfuta. Zvakaitika munzvimbo yemhuri yeZimbabwe ndakakwanisa mukati mekusvika mukati menzvimbo iyi. Ndichisvika munzvimbo iyi mapurisa vakanga vatova vakuita basa chikonzero vakanga vatogara ipapo vakutochengetedza mutumbi wanga wafira mumba. Mhuri yeZimbabwe wandakakwanisa kutaura naye ndakakwanisa kutaura nababa vemwanasikana anogara muimba yacho yakapfuta chikonzero zvaisaita kutarisana naamai ava nokuda kwokuti vaichema chikonzero 1 vafirwa nemwana 2 imba yaparara uyezve property yanga iri mumba yaparara. Zvanga zvisina kumira mushe. Mukoma KB nemhuri yeZimbabwe ndichisvika mukati menzvimbo yeChirufa ndinoita rudo rwevanhu vari mukati menzvimbo yeChirufa. Vanga vakaungana neuwandu hwavo vari mukati mekuchema nokupokotana musodzi kuti zvaitika panapa izvo zvinhu zvisingatarisiri kuti mweya womunhu unogona kubva nenguva isipo pasina kurwara kana dambudziko. Ndichitaura nababa vepamba apa mukoma KB. Baba kuti baba vepamba apa amai vanogara ivo nevana vanokwana kuita ivo vaviri. Mwana akafa nemoto apa. Mwana ari mwana wehanzvadzi yavo wavakatora kugara naye. Ari mwanasikana. Vanoti ivo baba ndichisvika panapa ndafonerwa kunzi baba yekusvika kuno kwakona kumira mune zvakanaka. Amai vanotaura vachiudza baba vakuti izvo mwana uyu tanga tiri panapa. Ndikati izvo enda kumashops unotsvaka madrinks. Aenda kumashops unotsvaka madrinks. 1 akaenda kumashops kunotsvaka madrinks. 1 umwe mwana vachibvasara naye mumba. Vasara naye mumba imomo mukoma KB ndo makazoputika gasi raputika. Ivo pachavo kwavanga vari kudhuze nekudhoo ndo kwavakabuda panze vakafungidzwa kuti mwana atobuda kudhara. Vakatozofuza baba kuti ko mwana ari kupi ende vakatobatwa nevanhu vakawanda vakuti kana mwana arimo ndakutopinda imomo. Vakatozobatwa mhuri yeZimbabwe chinhu chinonzi gasi kana moto wacho watanga inenge iri hondo yekugena. Watotanga zvachose vanhu vakasvika pakubata kusvikira moto ubhebhe kusvika imba ipere kusvikira mwana atsvire imomo kusvikira moto wadzima mwana arimo imomo. So kutaura kunoita mukoma KB ina mune matambudziko dzenzvimbo iyi chatisazokwanisa kuziva ndechekuti kubva zvandabvako kusora kwazuro mwana uyu akazovigwa here kana kuti akaita sei. Asi dambudziko mhuri yeZimbabwe kuti handizi chakaitika ende vakangonzwa kuti ratoputika. Havasi kuziva dambudziko na problem yanga iripo ipapo. So ndo nyaya yakaitika mhuri yeZimbabwe munzvimbo yeChirufa. Asi ndinotenda mhuri yeZimbabwe ndakakwanisa kusangana zvakare nakansela nevamwe varume varimo vari mukati mekubata maoko nekubatsira mukati mekuchema kuti toita sei nezvakaita izvi. Asi chandinoziva ndechekuti rufu mutongo waMwari. Hapana aiziva zvichauya sei ende ndikufa kwavakaita mukoma KB. Mwana uyu mati mwana mwanasikana ane makore 8 years. Ari mwana wehanzvadzi yaamai vane pamba apa wavaigara naye. zvakaoma nematambudziko baba Isabel. Ndofunga zvinhu zvakangonaka kuti tikwaniseka kutsvaga vanhu vanogona kutibetsera vachiudza mhuri yeZimbabwe kuti kune avo vese vanoshandisa kagasi ndezvipi nezvipi zvavanofanira kuti asei kutevedzera kuitira kuti tisasangane netsaona dzekuputika kwemagas tanks. Ndinotsigira shoko renyu mukoma KB. Tikada kuisa chirongwa apa kutaura kuti nezvemagasi handisi kuziva kuti dambudziko ratinaro izvezvi nderekuti vanhu havanzwisisi here kuti magasi anoshanda sei, anofanira kuchengetedzwa sei, chii chinofanira kuti chiitike. Izvezvi tikada kubvunza zvichamisa kuti zuva rega rakasikwa naMwari kana kuti every week kune vanhu vari kutsva nemagasi, kune dambudziko riri kubva kumagasi, kungave kutsva kwedzimba, kungave kutsva kwevanhu vanotengesa magasi. Magasi auraya vanhu vakawanda, aremadza vanhu vakawanda. Tingaita sei kuti vanhu vazive kuti magasi anoshandiswa sei? Uyezve ndeimwe nzira yokushandisa magasi anogara siko, ndeimwe nzira zvakare yokushandisa kubika nayo. Right, regai katifambire nyaya dzacho baba Isabel kuitira kuti seZimbabwe seNational FM
tibatsiranika nevateereri vedu sezvo riri basa redu rekuvazivisa nokuvaudza zvimwe zvezvinhu zvavanofanira kunge vachiziva. Chirongwa chino bhozhongo aiwa itai mega baba Isabel aramba Shekimeni Matono. Right, regai tinzwe kuti vamwe vari kuti kudini icho chokwaseke chinovhundutsa. Right, icho chokwaseke chinovhundutsa. Ndafriza ndapera power. Nyaya hairove polisi ndoiziva ichita basa rayo nemazvo. Mushonga here yavari kushandisa yavari kushandisira kamunhu mukati idzokera kumapurisa kuti anonzwa kuti mapurisa vanoti kudini panyaya iyo nemashoko akataurwa nababa Nyakubereka. Ndonya yari kukumbira mukoma Kebe kuti ndingabatsirika sei. Aiwaka ngaindika kumapurisa zve. Icho kwa ndofungari andaka report here kumapurisa. Ndofungari kuzinzira mukoma Kebe. Mapurisa vakamupaka matsamba ekuratidza kuti nyaya yake yasviswa mapurisa. Icho kwadi. Endi pane mashoko ari kuzouya pamusoro pematsamba akapiwa akabva kumapurisa ekuti nyaya yako taitambira. Vadii kuenda kumapurisa kunonzwa kuti ndizvo here zvavakataura. Aicho kwa ndofungari kuzinzira mukoma Kebe. Yes. Ndofungari kuzinzira. Ngadzokere kumapurisa anonzwa kuti mapurisa anoti kudini panyaya iyoyo. Sudzura chimwe baba Isabel. Icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matimba nawose nyimbo paka Bulawayo. Mukoma KB nyaya yekubulawa yakamira yakadai. Kune mwana akaenda kunde pangu pamusha pekuti pane musha wakaitwa pati. Vanhu vakarara vari papati vabereki vakaenda vakatamba usiku vana vakazopesera vari kwekoko. Mwana uyu haana kudzoka kumba. Ari mwanasikana ari 12 years dzekuberekwa. Haana kudzoka kumba. Akazodzoka ave mangwana achinzi izvo zvataudzwe sendabva tanzichi naamai vekumba kwataka kune pati. Vana vangu honai marara muchitamba tinoenda nemekuchechi pamwe chete. Saka imimi chirege yakuenda namai venyu tichataura nawo. Vakamisiswa vari vasikana vanokwana kuti aiwo 6 pamwe chete vakomana 2 kuti mugonongawo marara pamwe chete nekusuka maplesi ekuita sei emutambo wanga uri panapa. Vana mai ndowirirana nawo. Vana vana kuenda abereki vevana vakazoita kutevera kunyanya abereki vemwanasikana uyu wandotera naye zvake vakazotevera ikoko ndobva vanotora mwana. Vatora mwana mukoma KB manheru mwanasikana akatanga kuti nini ndiri kunzwa kutsva miri wese ndikamwa mvura ndiri kunzwa mvura ichidzika ichinyatsodzika kuti yasvika pakati patinenge ichipisa. Mwana ndiye mwana ndobva aendeswa kuhospital. Aendeswa kuhospital kutorwa temperature mukoma KB hapana chinhu chaibuda. Mwana hatisi kuona zvinhu zvakura zvaari kutaura ndiri kunzwa kutaura sei but vakazama kuita sei hapana chinhu chavari kuona. Mwana ari kuko achibva dzokera kumba achingodzokera kumba kusvika kumba mwana ndiye sarai achibva afa. Ndokudzorerwa kumochari kuti mwana azofira ari kunoko adzorera kwekaita mazuva mwana ari koko. Mwana chandisingazivi ndechekuti why mwana asina kuitwa postmortem. Mwana achibva avigwa. Nyaya yandiri kutaura iyi ndiya 23 February mwedzi unoyu. Ndo pakafa mwana afa kudaro zvakazenge zvakuitika muvillage pamusha paya pange paine mutambo kunova ndiko kwakanga kuine mwana akarara ikoko. Pane mwanasikana anove muzukuru aita kugara so pakaungana vanhu anovaunganidza kuti uya ndikudziye zviri kumba kwedu kutobuda simba rokutaura achiudza vanhu vangauti kana vakamuona kuti uya pano tiudze mazano zvitika kumba kwenyu kamanekeke kachitaura kuti kudini kumba kwedu mubedroom magogo mune sofa ririmo. Sofa rakanaka rakareba zvokuti ndikagara ipapo ndikugara ndiri pasi andioneki sofa rakanaka iroro. But mazuva pasofa ipapo pari kugara Nengi ari kutaura uyu ndiye mwanasikana uya akafa nekuti anozivikanwa muvillage umu. Right. Ndiye anenge aripo. Saka zvinoita gogo majinini vanonditi kuti ndisure ndichitamba nevamwe kunoka ndinogona kungonzi nekuti asati adya ndiye ndinonzi ndiite sei ndimupe chikafu. Asati adya izvo ndinogona kunzi uya mupe chikafu timudye nekuti amine kuti akaita sei mazuva ano haataure aite sei unongomupa chikafu achivhura muromo achidya kana kumuvhura muromo achidya akangogara pasofa. Asi kana apedza kugara pasofa mbuya vanouya vamutora vomuisa mubedroom avo. Right. Ari kuudza vanhu kusvikira zvapinda munzeve dzevabereki vemwana. Vabereki vemwana vakati toita sei beda tsvaga mubatsiri ndobva kutsvaga mubatsiri. Vatsvaga mubatsiri mukoma KB mubatsiri ndobva aita zvinhu zvake. Mubatsiri anotsvaga kare hatina 2 weeks
paitwa nyaya yemubatsiri ende mubatsiri akasvika pamba zvakaonekwa nemunhu wese achinzi izvo tiri kukumira mudzi sabhuku tine muenzi achapinda munomu asi mapindiro aita muenzi munomu ndiye kuti ndiri kutambudzika sabhuku muri kuzvinza zviri kuita munzvimbo vanhu mwana wangu ari kutaura nezvake asi handikwanisi kutaura ndichidudzira kuvanhu nekuti mwana mudiki ari kutaura ndikaenda kuvabereki vake ndigona kunzi ndapara mhosva ndanongedzera asi mwana wevabereki vari kutaura muri kumunzwa sabhuku ati tiri kuzvinzwa asi hatina zvatingona kutaura ende vana vadiki pamari topenga zvake kana kuti ari kutamba kusvika zvasvika munzeve dzaamai vanova ndo amai vepamba pa amai ava vatori nemurume baba vepo mukoma KB vanoshanda vachibva kuSlovenia vakaenda zvokumboita mwedzi vasina kudzoka vakaudza vanhu veukama kuti ndingadzoka sei munzvimbo mune mudzukuru zvaari kutaura izvo ari kuzviwana kupi neniwo ndinogara kubasa dzimwe dzenguva zvarutaura ndizvo saka nevabereki vomwana akafa ndotarisana sei navo ndiri munhu mukuru ende murume uyu akatomboita sabhuku akabviswa pasabhuku anova ndo pane pamba pane muzukuru akuta sei ari kutaura vane ukama here vabereki vane mwana akashaya neavo vari kuti vane kumba kuri kuonekwa mushakava havana ukama asi vaiwirirana zokutoenda kuchechi imwe chete vachitamata chechi imwe chete ende vana pavakamisa vakanzi izvo imi muri vana vangu kumba kwenyu tinonambata navo wani tienda kuchechi imwe chete zvakatovamisa ende vana vakaita simba rokuti vese vanhu vakatotorwa ipapa vana vevabereki vanonamata naamai ava kereke inozita right papa pakazotsvaga mubatsiri akaita zvikuunganidzirwa vanhu sabhuku ndine munhu wandaya kuzotora asi chiga chinotorera munhu ndechekuti muri kuzvinzwa zviri kuitika munzvimbo munomu zvakawanda zviri kutoreka pamusoro pemwana wangu asi handikwanisi kunongedzera ndatsvagawo mubatsiri kuti aite sei andibatsire ndobva kwaita mubatsiri achibva auya mubatsiri auya ndopakasika kutorwa nyaya yekunzi mazana ari kugara pasofa iko zvino zvari kuti kana kauya pasofa gogo dzimwe dzenguva vakada kumusumudza kumudzorera mubhedroom avo vari kumukonewa ndo paunoshevedza ini kuti ndogona kungobatawo gumbo kuti sei tipindemba vanhu vangakuti mwana ari kurwara but akangopedza kutaura izvozvo boom kamuzukuru kakura sei aka 8 years ndokanga achitaura munhu anotaura zvinonzika ari musikana mukomana ari musikana futi okay saka aiti tikwanzizvo kana zvanetsa inini ndoenda kumba kunotamba naye kana katamba newangu pepe kana manetsa ndoenda kumba ndinotamba naye aritaura mwana uyu akaenda sei akafa so vanhu vakawanda vanga kuchika kutamba naye vamwe vana asi vakuru vakasvika nomuti taura chisvitika kumba kwenyu saka mbuya vakazoguma vakuti mwana uyu asabude akungogara pamba ndo pakazika kuti haimi michero makandidzinga kune kwokutamba naye ndinaye hizi saka ndinomupa chikafu ane sofa iroro rakangotengwa riri 1 rakamirira kugara naiye saka ndiye ndinomupa chikafu patsvagwa mubatsiri mukoma KB apana kuda 3 days so mwana uye ndiye akazotanga kutaura zvakare kuti mazuva ano ari kuuya womira padhoo oti ndidzokerei kumba kwenyu kopana pamuri kundigarisa panapa muri kundigarisirei akutaura mwana uyu achibva torwa achibva endeswa kumba kwaamai vake nekuti mwana wemwanasikana ari ikoko mukoma KB nemhuri yeZimbabwe mwana haana kurara ari ikoko havana kurara naye kusvika vamutakura zvakare aitaura chiti gogo vauya vari kuti ndichinotora ndiende kunomupa munhu chikafu nenguyo ndofanira kumupa chikafu vari kuti ndamuendesa kupi izvo mbuya ava zvakareka vanga vakatopa mwana mushonga uyu wekuti paanopa munhu wechikafu afanire kuvhurika kuti sei chikonzero mwana uyu akaenda sei akafa paakabuda apa zvakare akudzokerwa nemwana uyoyo dzimwe dzenguva ndiri mwana ari kundirova ari kundiri wai usina kundipa chikafu nguva yangu yechikafu yakwana sei usina kundipa chikafu ari kundirova mwana kusvika atakurwa nemwanasikana uyu amai vemwana kudzoka nai mama chiutika pamwana chii ivo amai ava mukoma KB ndo vakazotanga kurohwa kupfapfedzwa nemusikana uyoyo vachiti mwana wanhinga ari kundirova kwandaita seiko kutizira vakamhanya kutizira kumba kwemwana akafa ndoko vanhu vakarara kunovhura dhoo kupinda mubedroom imi batai mwana wenyu one zvari kuita kutangira ipapo amai ava kuti rwara nenjere kutaura kuti wanoita izvezvi amai ava vari kurwara nenjere ndo kushedzera vabereki vavo but vaigara nemwanasikana uyu manje uyu anova ndiye mudika but mwanasikana uyu akaudza hama dzekumusha kwambuya vake kuti ndo zvaitika izvo mwanasikana uyu amai ava akashidzwa zvakare mwana uyu ndakamutora ndikamuisa kumba murume wangu chairamba akati zviri kuti wane mwana zvisinoma uyu mudzorere kumba kwamai vako nekuti ndo vaari kutaura kuti vane mwana yafanira kuti achipa chikafu asi mukatsvaga muchiona kuti mwana arunzi ndaipa chikafu mwana akafa zvakanakira zvatiwa namai vako kuti vanotora mwana akafa vachikuti adyiswe nemwana wangu murume nemukadzi zvakaona sei vakunetsana kusvika mwana uyu atora mwana wake kumudzorera kumba kudani kuna ambuya achingodzorerwa kumba hondo chibva yasimuka vakamhanya mukoma KB kunorova dhoo kumapasi 11 dzousiku kupinda mumba mevabereki vane mwana ari kuwamhanyisa vachiti batai mwana wenyu mai vachibva vangobuda mumba vakati imi mukaenda kurara munomu tokusiyai mumba chikonzero vaisiya zvakaitika ndobva vabuda mumba imomo ndobva vaita sei vaenda kudorara mukicheni vaenda kudorara mukicheni amai havana kuzorohwa kusvika kwaedza mukoma KB vakudhonza amai vepamba apa andinosinga munhu akurwara nenjere kuvadhonza yembe kudambuka kuti handiendi kuratidzai pane mwana wenyu mwana ndinaye kumbako handiendi kuratidzai vachibva vafonera mubatsirizwa nemubatsiri no mirai ndiri kuuya nesaturday ndopatika ndiri kubulawayo
ndopa ndiri kuuya kumba kwenyu kuzoita nyaya ishi. Ndiri kukumbira kuti muise nyaya kwamambo, ndiri kukumbira muise nyaya kumapurisa, vakuru vari munharaunda vese vaisire nyaya. Pandiri kuuya ikoko ndira kuona muripo makakwana, atida chaudzirwa pamusoro pemwana uyu. So kubva panguva ino mukoma KB tambirira. Ava amai ava vekurohwa nemwana vachiri kurohwa here sezvo mubatsiri ashedzera kuti ari kuendako musomugovera. Pavakasara vakarara mumba mukoma KB, pavakasara mumba, pavakapinda mumba mevabereki vachiti mwana wenyu batai mwana wenyu ari kundirova. Vabereki vakabuda mumba vakati mumba meda mungarove usiku chakarara zvikuru vadhoku kwashura muchipinda. Chisarai muno muno nokuti vane zvavakanga vaudzwa. Musanetsana vakana kuti sei vachibva buda vakaenda kukitchen, amai vachibva vasara imomo. Asi pavakasara mumba imomo vakarara kusvika kuseni, but kuseni ndo pavakamuka kuti asenge pfungwa dzakumhanya seri vachimhanya kuna amai varidze mwana vachivadhonza hembe vachiti handei ndiri kuratidza kuti mwana wenyu handi kuratidza paari kusvika vabereki vavo vashevedzwa, hama dzevabereki dzemukadzi uyu dzashevedzwa, hama dzemukadzi uyu ndikasitora amai ava. Asi pavariko zvino zvaritidza kuti vari kuita sei, asi vanzi mirirai Saturday ndo pandiri kuya, but tsvagai vakuru vese vari munzvimbo vanofanira kunge varipo kusanganisira mambo, vanofanira kuona zvinenge vanofanira kuzoona zvichiitika. Achidi munhu anoudzirwa. Saka mwana paakafa uyo akuwanikwa kumba kwagugu ava ndeupi? Nekuti mwana akafa. Yes, akavigwa. Mwana akavigwa. Sei akuwanikwa kumba kwagugu ava? Ende zvikabuda nekamwana kane 8 years kamsikana kachiti tinaye nengi kumboko anogara pasofa ndindototuma ndimupe chikafu, asi mwana akachirirwa pasi. Ende varidzi vanoti takacherera mwana pasi. Gogo ava vakura sei? 68 years vari kurohwa 68 years makore ndo tikatora. Murume wacho akuti kudini mushure mekunge nyaya yakubuda right. Ndoperekati mukoma KB murume wacho nandirika kubasa kwavanoenda ikambani yavakaita zvezvo mubatanidzwa zviya zvokuti ivo pachavo havasevenzi, but ikambani yavo yavakaita mushandira pamwe yokuti vanenge varipo ipapo, basa richibatwa vachidzoka kumba, basa richibatwa varipo ipapo. Asi baba ava munhu akatomboita accident anofamba necrash. Saka ndiye akazinga kuudza hama kuti beta nditi angu mazuva ndisina kusvika, nekuti kana kumba kuchitaurika zvinhu zvakadai semunhu anozivikanwa. Ende akakuita sabhuku imomo zvinotaurwa nemuzukuru wangu handizivi zviri kubva kopi. Ende mwanasikana akatombofundira baba vachiti zviri kutaurwa nemwana izvi kumba kwanise kwanisa kugara nemurume zvakanaka, nekuti mwana ari kuti mbuya ndovanonditi ena unopa chikafu nhengi, asi nhengi wachona mwana akafa tese tinomuziva. Saka muzukuru uyu ari kushandiswa nagogo, a minute to 11 o'clock ndo pafika nthawe pali manje ZBC National FM Radio regaiti mafa hanza akanguti mudumbu maminutes nguva shuma ndo panodaka mubatsiri wekubulawayo ipapa pakadai apakadai apata kungosimudzwa mhepo. Yes, mufika na kuti mwana ongodzoka achipedza kama sports ega paka notoni chekunotoni chiri kuti kudini mukoma KB chekunotoni chakaitika ndechekudai kana takagara mumadhorobha tine kumamisha kwatinogara pane imwe dzidziso inoti kana chinge takagara ngatitei tichimboenda kumamisha kwedu tichidzoka unogona kunoona vabereki vakatama ukaburukira basi stop isiriyo kana kuti vamwe veukama chaisha unogona kupfimba hama chikonzero vanoberekwa vakakura mazera vanokuraka ukatokumidza kunzoona musikana nenyaya yekuti une nguva usingaende kunosangana nevamwe. Kunotoni chakaitika ndechekudai kune vanhu vane kumusha kuri kunotoni mubereki akafa, mubereki afa ndikutora time vasina kuenda, ndofunga mukurarama umo mukufamba unogona kuudzwa kunzi mabasa zvaasi kuita aya kana zvina sikufamba zvakanaka zviri kukonzerwa nekuti mubereki wenyu hana kugadzirwa, maybe ada kuvakirwa guva rake kana ada kuitirwa bira. Yes, kumusha hazvizoitiki kumabasa kwamuri kuita zvoda kuitirwa kupi kumusha kunova ndo kwavakafira. Vana ava dzimwe dzenguva vantu vakangogara pasi ndokufunga kuti vedu we nguva yareba handi tinoona pakaita sei pakafira mubereki wedu, ndokubva vatorana avo vakananga kupi vakananga kunotoni ndokusvika kunotoni vatouya vakakwana mukoma KB ndokusvika ndokungoona saura handikuratidza imi paguva ranhenge wenyuyo rehama yenyu ndeapapa saura anobva pfupi wauka wonzi zvimaskadi kana zvimwe zvimari zvakadaro daro zvishuga vapati apa vanhu bhisi kuvaka kapatapataka nekuti vada kudzokera kupi kudhorobha ndokutanga kuvaka mukoma KB. Hama yevanhu vane goyeso guva ravaratidzwa mukoma KB harizi ravo handiriya simudza mbada tirove pakatsikadzika handiriya simudza mbada tirove pakatsikadzika handiriya maikaniwe pakatsikadzika simudza mbada pakatsikadzika simudza mbada pakatsikadzika
Reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Tapio. War Almighty Spine for the pit and the pro. Father, to the vacation of Traima. Jumanda Wakachuemba Kimenica. See, Benity War Almighty. Then you're a shoe with the Benivo. Walk out web. See, Benity. War Almighty. Then you're a she. Akioroshi. Rigiti. Pulo man selector. Chapanoto ni chani. Chokwadi muri Zimbabwe pane vana vakaenda mukati menzvimbo inotoni vari mukati mekuti izvo nguva yakwana vanofanira kusimudzira pakarara tete guru pakarara utungamiri hwepamusoro vangave vazukuru kana kuti vana vaende mukati menzvimbo iyi ndokusvika ndokuona Sawira nai Sawira tauya pano toda kubata basa ivo kubata basa kwavo ndo vaiziva kuti sevada kuvakira dzimwe dzenguva nhamo namatambudziko pane zvanetsa kubudikidza nevashakafu zvikanzi yakuzovakira zvikaenda Sawira ndiri pano sendi zvangu posho uyai panapa ndikuratidzei hamai kumagunde amai kumagunde jekesa museti kumagunde kufambako vakananga kugwa kunoratidza kuna Sawira zvikanzi ndebaba rova basa wakomana wawa uchityiwa uchimwiwa ndobvaita sei baba vachangopedza mukoma kepi umwe atofamba zvake mwa muchembere amai kumagunde akatakura huni kunodai so pagori hama yake pakavakwa kundeni ndiye akavaka paguva yeso kwenai mani kochi apaso paguva renyiwo ndione bengeno so nyaya yakaendeswa kwa mambo pandapedzisa kuita nyaya yemukoma KB kwamirirwa mambo kuti vangakwanisa here kuti vashati kudii asi mukoma KB tine mubvunzo guva rakavakirwa nevanhu vasiri varidzi zvinoitwa paguva kana richivakirwa kana kuteurira zvakawanda zvichienderana nerudzi rwenyu vekwamhofu vanopirawo nezvekwamhofu vachimwa doro vachidira doro kana kucherera mushonga nokuti ndezvekwavo yes ava pavakavaka vakaita zvavo zvechirudzi chavo vachitaurira zvese nezita remunhu wavo akafa apa vaita pamunhu asiri iye 1 mutupo hausiri 2 haisi hama yavo zvavaitaurira zvese haasiri yemunhu wacho zvavaziva kunyange vaenda kwamambo vanogumura here kana kuti vanosiya wanzi bhadharai zvakadaro ko kana vasiya zvavakadira zvezve nemushonga yavakaisa ipapo guva ravakavakira iguva rani iguva risiri ravo ivo vakavaka vachiti ndere hama yavo iri guva rani rababa nyakubereka ava vanga vari vana vangani vakaenda kunotoni vana mukoma KB vanhu vakawanda varipo but ndisiurangarira vana 3 yes pakafa baba vaivapo here kana kuti vanga wasipo zvese ndozviziva but nguva ndiyo yareba okay vasina kuvakira saka patsokodzeka yes guva ranga rapfupfudzika patomeakanganisika chokwadi vanga vasingarizive pavakasvika vachibva vaona Sawira ndiye Sawira here akaviga baba ipapo manje ndoparisa kubvunza mukoma ke kuti ndiye akaviga baba but ndi Sawira wave ikoko haanotozikana kuti uyu ndiani uyu ndi Sawira akati uyai kuno ndinokuratidzai guva yandikuratidzei let me show you paka zvikanzi ndeapa simendi trawe mukoma bhiridha akuru wabasa hakaka kusvika tugu guva ramira izvo vakira pasiripo so tamirira kunzwa kuti kubva kwamambo mukoma KB zvichamira sei chakanyanya 40 negovernment ati government ana kuzonyora zita hazvina musiyana musiwa nechisadza Kanyemba mfiti alright Kanyemba mfiti ngazi mangiwe ni nchemero wakamano nyazvigwa hanzi varoi ngavasungwe vanosungwa nemutemo upi panonesa baba isabyo chinhu chinonesa ndechekuti alright kana zvikanzi pawane bill kana kuti mutemo unobata varoi iye anozomira achivapaka mutongo wacho ndiani Kanyemba takubata nemhosva yokuti wakaroya apo muroyi uri kutaura naye ameno ano kupera kwemasimba pa ndosaka kune hurumende anditika parliament iripo regai titsvage anditika parliamentary portfolio committee yes vambouya timbovabvunza kuti kubva kudhara vanhu vachitaura kuti kopadini kuiswa mutemo
unobata varoi chii chiri kuitika umwe munhu achitobvuma kuti ndindakazviita but sei pasiri kuiswa mutemo wacho tinotsvagazve tonzwa kuti vanoti kudini chii chiri kutadzisa kuti zviitike chimbori chokwadi here kuti variko kanda asirizo saka kana zviri izvo umwe munhu achimbobvunza ega saizvezvi tine nyaya dzakafanana nedzokuti kune kunhu kurutonzi tine nyaya yamukoma KB kwa mambo chiduku kana kanga siningeri sape kune vanhu 7 vari kunzi vakaponda munhu 1 ari kunzi gabhadhare mombe 27 kutori nedzimwe dzakatakuroka dzikaenda umwe akasiyanzi iwewe musi wakati ndoda mombe kwauri munhu abudirwa kana usina kuuya ndiri kuya kumba kwako munhu akafa abudirwa munhu wanonzi mombe 27 kana vachibhadhara kureva kuti vabvuma mutemo unozoramba sei kumubata but munhu abvuma kuti hongu kureva kuti hwengu amen regai titsvage parliamentary portfolio committee tinzwe kuti vanoti kudini varoi vanofanira kutongwa neve-traditional healers association nokuti ndivo vanoziva kuti mushonga uyu wakaipa uyu hauna kuipa ndinonzi hojesi beneti ndiri pahople ichokwadi ndo varidziwe makwenzi ene makwenzi ndo anoponda kusanganiswa kwawo iwo pavakati munhu yapasa vakamudzidzisira kuti sanganisira vokuda minute 12 ndawe ndozadiyana pane vanga vachitsvaga kana nhamba dzemubatsiri wekubulawayo ichokwadi muri zaberekani kuti wamukaseiko Brian Chimetsa pamwe chena Elias Giriva Silas Motsi pamwe chena chidoti chamu shambare makanika pademba Isaac Ndebvu mukoma Dani Chiku Chale Chembe pamwe chena Boss Chineke ndisikakanga mukoma wangu Innocent Muchenji kwa pamwe chena Lokadia Murewa kana kuti mai 2 chimutoka bazari kumhanya nacho wamukaseiko Queen Lolo chimutoka bazari kuna nacho Lulu baby pamwe chena na Morin Chekenya kabada chimuti mai nyasha muri teumo vakabada chimuti masagasi na chinu ariti adzoka mukoma KB masagaya ane chinu zviripo izvo mamukaseko maitunga ndiro zvari chimuti makabata namba mukoma kepe dongarukatima kuchemera namba inoti iyo 0777 934 542 namba yevanhu vari kuenda kubulawayo kunyaya yemwana iyai 0777 934 542 077 934 542 ndinofika kuti kandidzokora zvakare 0777 934 542 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho inzwai munzwe sinoiya munyali paDZ extension achingonditonga magistrate ye jaji ye achingonditonga kuti andibata nemhosva yekuroya usiku ndinenge ndinaye todyira ikoko torarira ikoko apaka ngatimbotsvaga parliament andika imbouya Aiwa ngembo. parliamentary portfolio committee yes utukamiro pamusoro wombotudza kuti sei pavanotenderera paya vachiudza vanhu vachibvunza vanhu nezvimwe mitemo inofanira kunge iripo sei inyaya iyi vasingaibvunze mutemo uyu sei ende vamwe vautungamiri vanotozati kumusha kwedu kwakatofa munhu kwakatika zvakati ende nhengi ndakafamba ndiye kwandakabata handisei KB naBojo zinati haigone kutibatsira here panhau dzevaroyi muno munyika taneta mhoresai baba naamai mukono paZim Force vari kumunda vakachibata chimuti kuti dzvi baba Isabel nthawe zadiyana mangwana tinodzoka zvakare panapa vanenge vachida kukubatai kuti vakupei nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzavabatsiri munobatika sei ichokwadi muri yedzimwe munodibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho tabvunza kuti vanhu nezvimwe zvisikwa zvesango vanoshandisa kamhino pakufembedza kana kuti pakufema pakunowedza ko nyoka inoshandisei vakawanda vagona ichokwadi nyoka yakasikwa kuti inoshandisa rurimi yes ndosaka nyoka painogara inenge ichibudisa karurimi kuti ta kunze inenge ichitofembedza ipapo inenge ichitonhuhwidza yes nyoka inofembedza inonhuhwidza ichishandisa karurimi maita basa Zimbabwe tigumane mukati mabvinango bzvirongwa musare bwino